pamusoro makurukota nevese vakateerera takakumbirawo mumanga pinda mudare sanangure tiro dare tizive kuti zvakamira sei. Mimi ndi mwana wenyana kweshi kuti mwishiwa kuba zvakabatanidzwa pamutemo kuti munhu munomati tonge ni ukama totaura tonga mhosva yaine dzimba akavakira imba yake ndiri wevaguri nyaya yataurwa nemumangaro wainzwisa here mumangarirwe urikuibvuma here kana kuiramba sei wakavaka munhu wamuridzi nini kufambidzana kwazvinoitana nakoleni Musarara namai vake mirose muzukuru ndezimba ndakabva ndanzi nokufambidzana kwataitawo kuchisavira chinhu ndakabva ndanzi nekushayiwawo kwangu kwekugara Musarara akabva antaurira vakati no zvikuwirirana kwedu kwamunoitawo tichenda munovakawo wano kwekugara mugarisanawo pedyo nepedyo muchionana paushamwari hwenyu plus isusu patine rimawo kumakuro kunouya zvipfuyo zvakawanda zvotidyira zvibage zvedu nezvimwe zvakasiyana siyana kusanganisirawo miti chaiyo iringotemiri tikadaro ukati amemusarara namemusarara vakawanda ndiani chaiyo wakakupa inogara apa ndaamuchemberi vakashaya mai vakoleni Musarara vawirira nawo nasabhuku akazoshaya ainzi Shaini Musarara mfura ndazivo tikudzivirira gomo kutemwa miti saka iwe mira uri pakuchengeta kumakura uko uvakawo kana mvura ikanaya chaiyo tichapota chiita kurima kwedu ikomuye tikwanisa kuti hwandawo kana mvura chaiyo kutamba kakweka shuwa pa22 ndakavaka ndikatombomiswa nevakomana tichida kukudzirira mari yako ndikati handina kutenga ndakatongopiwa shuwa vakamiswa payo then ndamirira kudzivirirwa mari yangu nevakomana mumira wakadaro iwo wanga wakumira kudzivirirwa mari ipi wati hada kutengeswa ayo yanga yakutaurwa ayo ava vaita zvizodzorerwa mari ine handa kutengesa ayo ava vaifungidzira kuti dzimwe dzirumwa ndabhadhara mari kupuwa kwandaita kukugara ndida kungopuwawo mahara ndatopa vanhu mari izvo handina kupa vanhu mari havana mari yakabuda asi ifungidziro dzevacho vaiti tichibuda ipapo chigomira kuvaka ndofunga ndivava ifungidziro dzavo dzekuti izvo iwe chigomira kuvaka wakapiwa mari katini handaupuwa mari handaupa munhu kuti handaugopa muchemberi mari hapana kana chandakaburitsa asi ndakangodzi ndiripo pakubatsirwa nekuchengetedza nharaunda kuti miti isatemwe kuchengetedza gomo nekumakore koko kuti izokurimike zvakanaka kana vachizowandawo kana ingave iri mvura chaiyo vanenge vachiva vachiwandawo mungave mukazakakama pane zvasida kugarako ndakangovaka sezvo ndakazomiswa zviri chingomira nokumira pandakaita hakuna imba pane zvinokumiswa ndairespektawo mutemo sezvo vakomana vachiti chingomira ine handakuda kuenderera mberi ndakabva ndakomirawo ndakadaro zvichida kuti imba yakazofiwa kicheni yakapera toilet yakapera asi hapasati pakugara uchiteerera mutemo wedare kuti uripe guva yedu wapedza zvese toileti nekicheni zvako zvese tokawadza pakuda ndizvo uregedza zvako wopedza zvinhu zvako zvese wozouya woudza pesi vaindiregedza ndina kukositaura chivavo
Surida. Nasi Uyanza Mushiwa. Mushiwa. Yes. Nasi Amtu Atoi Admira. Sikuru Joseph, I was at work. Anzi mimi maitoko nachivaga makakusiya kusvika apedza zvese. Isusu takamurambidza pacheko. Cheti. Nguva akakontinua. Atorambidza. ndakatombozvitira pachibhedhlera ndakatombozvitira ndikateerera ndina muchemberi ndikushaya macho vari kutaura masabhu vakashaya nevanhu free mamutinesi angu akashaya yese vaifanira kundimirira kuna shaini ndozekuti namuchemberi vacho ivavo nani futi nagusiya yese vakashaya ndana musarara yese ndovamwe vacho vaikwanisa kundimirira asi vamwe vachiripo zvavanokwanisa kundimirira pane zvese zvandaita amuchemberi kushanda vakati usamhanye zvako usamhanye bijana Toda kukunzwa zviri pashi. Wakavaka imba ndi wakavaka panzvimbo pari pamusarara inzvimbo yanondawani achichaziva nokuziva ndana musarara mazita kuti ndichiziva dzinza rese uno wanoshamaiwa munda wani waiti munda wani. Munda ndiwasekuru baba ari mungurati. Munda ndiwani Ari Angurati. Usikuru iwe uri muzukuru womwanakomana kana mwanasikana? Mwanakomana. hoyo ukama wakamira semunhu ndokwaziva Vana uchazi umwana wacharisa kushaya kukugara usandakazomubatiwanawe watichiwe Ndiri mwana wemwana. muzukuru Je, vitutaanizwaje? Je, tumbile. Mwana wao mukomana mkuru ari mshayiwa Sara. Ndiye ana baba akabereka hivi. Ndakafunda kumshakana mai wangu. Okay, ndio wali kwezo. Saka uri muzukuru. Panzvimbo yepi nesisi. Saka iwewe vamwe vakwakudza ndanani muda wewe Nasekuru wa mchungaji. vasekuru vamuchunga vari apa vamuziya taurai chinzwi mwana wa panyaya yekukukurwa ichiva yakatanga kare omausazvoose achikupenzi taona munhu achivaka akaenda kwaari kuburikidza ndaona kuti vakomana uyu nemukomana mukuru vana vachoitwa ari kugara ndemwana mukuru asunzi ari kugara kundiyarimba akaenda kuna sara emukoma mukoma amusona kuti vana ari vazuru vari vakawanda ndikubvumira sei kuti munhu avake zvichiona kama ndabatawo papoto vakataurirana vese ngasabu akamisa mudhani avake akaramba achienderera chimberi achienderera mberi ava vakazouya nouya akazova vakatanga mume wangu mukuru asara pari zvinezvi majeki ari kupuraza akatouya akagara pasi nababa wake ava vari papafona kwavo uya koko takarambidza kuti munhu ndaasaendere mberi kuti kuvaka ina handimuzikoovunezvishuwa ndotanga kuti kubva gore raro kuti akatomboziva kana zvokuti zvokazimba azimba atete vamwe ndovakarowa kwazimba anzazi ajeki afuya handizive vandoziva kuti ndiye mukomana saka zvadaro
Takazoita kuti mamwe gathering anosanganisira muchemberi iyeye watu vari kuti ndakachengeterwa naye nehanzvadzi vana vangu vanasikana bcause mwana mukomana asara ndouya kusara asana hanzvadzi dzake tese tikaungana pasi tiita kurukura nherere tese takawirirana kuti minda kufaniri kuchengeta bcause ndiwo kuminda vanobata uri mukomana kuminda zvadaro takawirirana kuti munhu achaendera mberi takazoona zvichokunaaabati tikatazoti isusu hatichasikwanisa dakudarana iwe uri mumiswa Takamiswa sekutanga wakaregere kumisa wakaregere amuchembera ukatonditi aiwa wakaregere kumira ndakamira wazoita wakazoendera mberi sei ndanzichenderera mberi namuchembera kushaya iwe wazimira nani saka kusati ndamuchembere akamutimira ndiani maikolendisarara ndowakakutimira ndowakanditenderera mberi akakumisa ndiani akakumisa ndikuya rapo iwe kunyakurimisa ndakakumisa uyani pamudariro ndizvoakumisa wakamira ndikamira wakazosumudzira sei ndazonzendera mberi namuchembere kwamuchemberi wapinda papa iye akakumisa aripo dzimwe dzoka kudzodzana kwavanenge vachita vamwe vachienderera mberi vamwe vachitidzoka kumashure amuchembere vanichiita muchembere munhu wokudzwa iwe azichiita muchembere munhu wokudzwa ndimai vemumusha imomo mukadzi asi varidziwe musha vakurambika handangoenderera mberi ndakangomira ndakadaro iwe oramba uchienderera mberi namuchembere daishamwari saka unoda kukoshesa mukomana uyu wakakoshesa ambuya wakabva mukomana uyu sekupupura kuri kuita shava uyo iwo vavarerusa vakati havana nebasa rese ambuya ndo vari kutaura chaizvo izvo saka handisi kudzokera mashure nokuti ambuya vari kunditsigira kunzi kukuteerera kwenyu pamaendesa kuti 2022 until izvezvi pasati pakugarwa ndichiroti respect yese yandaituka kubva nguva iyo ndaitoteerera zvese zviri kutaurwa ndichimbomira endera mberi chimbomira kunge ipapa ndakatomira imba yakatopera yakatotereti yavepo mugoti ukafushirwa nemukomana uyadapwa saka kwese kwanguri kuteerera zvokutoti iwo ndovatokasira kuzokwira dare but ndaifanira kunge ndakatotanga kare kutokwira dare nekufushirwa andakaitirwa mugoti imari yakashanda kukwira dare uchikwira dare varizomusha autoradza kuti ari stable sei kudaro akuteerera muchembere akuzopindura iwangopindura ndakuyangachitaura ndiani zo akachitaura mira control andinga hausati wapindura mubvunzo wako iwewe simba hausati wapindura mudati uyu ndaakumisa zvawakanga wanzi nambuya enda wakade kuenda kuna kuti iwe makambomisa ndakuendera mberi ivanada kuti usvikirika vambokumisa ungade wakazoimi ini ndaona mukana kubva kuna zimbuya kutiendera chi muri kuti chii asi madzimai vanga varipo ava vanga varimo vakashedzwa semhuri madzimai acho anga arimo ava zvokuti vanga varipo vaitotaura kuti shuwa takakokorodzwa tese namuchemberi madzimai akatoudza chinzi regedzai mwana uyu avake zvichatibatsira mangwana kugadzira kwedu shuwa zvakanaka orit gaipemukana akaitimizoa taurai soro chakamire soro dare handida kupindudza kusati uyu mwana womukoma wangu mirai uyu munonzanisirei ndonzikonodzani nomusara munomusara munomatishande nehasha tinoshanda nesober mind ndazvinzwa baba mimuri to baba wangu ndazvidereza muri baba musa kana imimi muri baba vedu muri mambo kwatiri ini ndiri mambo kumhuri ini ndiri kutonga mhuri iyoyo
Saka mhuri kana chienderera mberi chigadzika baba padare zvatisati taita kana baba vangu. Uyu muzukuru wangu, muzukuru wake haamuziva, haana makore apinda mumusha umu. Apinda mumusha takatomutambira ndini, anoziva inini, hazive munda kuti unotambira pako unoenda pako. Uyu apiwa, ndakatanga kupa uyu muchembera asati azviziva, akamboda kuramba ndobva dzazonzi nono matengesera zvose hazvina zvinadzira muchembere. Ngaauya avake akatofonerwa namuchemberi, chiuya vake vambomisa taita dare vakomana vachiti zvidhina zvaunganidza mugodhi waichera vaifushira uyu vachakompanseta munhu uyu. So then muchembere panguva iyoyo taitengesa flat kuHarare. Uyu ari kunzi nababa, uyu ari kufunza achindidainza achinditakura nemotikari kuenda tikamutengesa flat taipinda muHigh Court navo. Ndakati vana vemukoma wangu haisaindi, imba yacho yakanga ine vana vemukadzi akafaira mukoma, vana vakanga vakagireba, vana vakazokurirwa navakomana vandasaina kuti ndini ownership. So apa handichaziva kuti vakuda kutonga zvese, ende kutonditora kwacho kwavakuita, ende panyaya dzemuchembere havana kuuya gurupu yese kana zvavanoita pamhuri hapana. Tina mhosva dzakasiyiwa nababa vavo vakomana. The property belongs to me and my family. Baba, family yangu paproperty yoyo tine hanzvadzi dzangu nhatu neni mukomana. That's our father's property and our mother's property. Ava ndavasainira maproperties evabereki vavo, vanotone famu riri kutakweta kumvurwi, riri kurengwa, havasi kukwanisa. Ende pane mumwe munin'ina wavo asina kuita zvakanaka, ari kungoraramawo kuti amboenda kuhanzvadzi dzangu abva akaenda kune mumwe munin'ina wake zvaasingakwanise kuita iye, but he wants to operate zvinhu zvisiri zvake, zvinhu ndezvako nehanzvadzi dzangu. Fine. Good. Ndofunga tiri kutaura nyaya dzakawanda asi tofunga kuti takadzigadzika tuchana kuti tinyazodzipatsa maundu nosvika panyanyana. Pataura nyaya yeproperty panapa, panozobvisisa kuti uyu munda wari kureva kuti wakavakira munda mangu iwewe ndewenyini nehanzvadzi dzenyu. Pamsara makamira sei padzimba idzi iyo neiyo? Saka mumhuri yamukoma ari mune vakomana, mama mune vakomana vanokwana vakomana Tandiri 5. okay. Whatever the number But ibombere ndizwisise uyu ari kutaura is one of them. So ndiye mumwacho mwana pamuri. Saka mumhuri iyoyo vamwe vakomana vese vakashata, asi vane kana ndichikaunda zvangu vanogona kusvika almost vakomana varipo vatomasainwa. Saka ndemhaka iyoyo nenzvimbo yakatengeswa let me with the story without with the process. I went there. Ndikuti nini ile yacho yakatengeswa kumbea nemhuri yacho 15 ratio ye1 hectare was nichitarisa almost 1 hectare, which means vana vakutoita trump panzvimbo iyi doko vachidze ndakora 60% zvakaweba zvakakosha. Saka pane vakomana vanoti mboni
kugonyiza kochita ana kuita mwana mukomana vatinogona kudzoka vanatana vakarohwa kamwe asvikakuchikonga neti andove mhuri mumwe wacho ndiye mukuru infact ndiye mukomana mukuru andikati amutevera pana baba wake asara but kune vamwe varipo pane mumwe anonzi profesa mwana waprofesa mwana waprofesa ivava Profesa munina wava mukoma uyu ndiye ndakazobona muumba yamarani then ava vane mwana mukomana nemwana musikana isingazii pamupano pane muoutsider but ichitarisa mhuri yacho yese yakakura ora zvakanaka imwe rabai vakamira makadaro baba mambo vachishaya vakanga vakagovanisa here ndima dzekuti ivimi vanhu vaberekwa naivo direct vakomana ipapo nditozipa mukomana vese ana mukoma James ana mukoma Isaac vanga vane ndima dzavo vatione kuti apa ndipa James apa ndipani apa ndipani asi ndakazongoakwaya nzvimbo yakushandiswa nani apa ava asika mwana muzukuru wavo wamambo kwavo baba wake vanga vane nzvimbo yavo baba vake jeje ali vane nzvimbo yavo which nzvimbo iyo inhaka yake aripo andisika ko uyu muzukuru wake mwana mukomana ane mwana waArik mwana waArik pana ngoni mwana waArik pana profesa mwana waArik saka tikuti isusu uyo manje uyu andisika mwana waAleki kawo uyu muzukuru waAleki right saka uyu sei ari kuklema nzvimbo uyu muzukuru iwe uri kuklema nzvimbo sei tandiri kurevera panyaya yenzi kutengesa asati asvika nyaya yekutengesa uchazotaura zvako ngati sei ukuklema nzvimbo yekuti wavakira munzvimbo mangu uchitaura iwe ground yako reason yako yekuklema nzvimbo ndeyei nokuti kuona vantu kuti takagwa ndiri kuona tuburidzi wenzvimbo painhaka ndiuyoyo kuna mbuya nababa mbuya vedu varikutaura nezvavo vaina musara vakatitaurira maniro vaita muvi vakati kuna baba venyu garai makachenjerera munda ndiyo nhaka yenyu nekuti ana baba venyu vane vana vakawanda mumasango ende naizvozvo vatiri kutongouya saka isu tiri kungoprotecta nhaka yedu asi baba vedu achisikuabvisa pakuwanika achikuda chedu kuti pake pachizopinzwa vanhu nekuti takatowa achitouya mwedzi watokuma vakatoya vanhu vanana baba iwe rumhanyewo ini ndiri kuti iwewe right yako yekuklema nzvimbo yauti yakavakirwa ndokuti iri papi nekuti uyo ari kuklema right yenzvimbo iyoyo yemunda iwoyo whatever nemagrounds ekuti mwana aberekwa namutume mwana ndopari kubva chi right yake ichi yenzvimbo iyoyo uyo yako kubva papi Alright, bye. Mofunga. Nipe mkana ni chuo. Saka zvinoita ndezvekuti kunoita zvisiyana saka ndo pane ground ndakamira pana kumashure kwangu uku hakuna kumira zvakanaka ndine trailer yakandoremera inokada kugara inokada kurima ipapo paakutengeswa
ndo ground zvedu kuti nakasi ndo vakatizara kuti tivepo ndozomutema chose kuti tivepo zvacho ende ndo nhaka yedu yatinayo yelendi yekuti hatiitenga ndo pane rukuvhutirwika saka hatikwanise kuakomodera any other person from outside nekuda kwokuti lendi yaera ispirit yasiyana nezvimwe nemweya wokuti unotiza upere but lendi inopera I think ndo pari otherwise pane issue yandatoda kuti iite campaign Igomirai kuibata just hold on. Ndada kuza kuti iwewe na Colin ukama nyamira zi ndiko kwa ndibata saka wewe kuna mambo yakashaka saka wewe kuti kuna baba aiwa kataka wani tinoda kujira naka hiyo asitida kutorwa pakataka anu kuibaba seko mazobvudza mutoro ndapinda ndobvudza wako iwewe zvino baba vaivatora kuti nzvimbo yani got my right nekuti nzvimbo yababa wangu wakati vaale anoona mirai rukuya ikoko chitokoti handinani iikani achasazokuti vamhasvi zvitarisei pamanheki pamama ndachakutadza mutemuka achazazvakuitiazvo inotaura kuti kana pachida kudisposwa a piece of land kana kuti a piece of hamene musha tikudevelopa pabudiro inotaura kuti any person ari communal land haagone kubvisa musha achiusa kuchideposit achisa somewhere else without the consent of the relatives. Why? Because it's communal land. Is really mapona good. Is really communal. Runoti tose pa ukaba wenu pa utoro wenu tose. How could you just say to dispose any piece of land? Usina kuanza utashindeji? Ndio nguri hapo. Very good. Section 20 disposal of rights to communal land. No person may in any way dispose of communal land or a right to occupy and use such land except in accordance with the text of the communal land acts. Right. Subsection 2. Subsection 1 shall not be construed as preventing an inhabitant from disposing rights of conferred under student, provided that no disposal shall be effected unless the other members of the inhabitants' household and the rural district council established for the area concerned is considered. Very good, Papa. No such disposal shall be effected unless other members. Unless the other adult members have taken consent to it. Saka ini muri claim right imashari yekuti right yako yako pamwe so. Avari claim ukuthi we are ndiso futhi ma heirs to the same property. Makakonsultana here vakati hongu takuisa kuzukuru. Pakutaka zvakaita vakomana vakati zvaaita izvi takutinounganidza mari tomudzorera kuti handiti yekuvaka musapindura mubvunzo wangu achava ndati pamukambenge mabhomu pauyu kana kuti mataenda munozosiwa mari makanga makonsulta here nemamwe ma-interested adult members. Takakonsulta mudhara sabhuku mudhara vamwe chembere wangu and my sisters. Vakati dispose izvei. That's okay. Tinoda kugara navo. Vakati tinoda kugara navo.
tinogara naye nekudisposa lady mwaareka zvakasiyana. Unogona kugara naye zvigara mumba mangu ere. Aiwa apindira mudzi wangu. Ndakontinye kuvaka. Nani? Namuchembere neni nehanzvadzi dzangu. Varidzi. These people vane purazi avo. Aiwa. Asi kuenda kweso kumbomirai kumhanya ikoko. Kumbomirai kumhanya kupurazi. Toda process yekunokomina on land. Yatikuda. Komana. Vari kutongouya akabva kumaguta. Uya anogara kuna amai vake. Anogara uko kuchidabwe. Amai vake kuti chitupa chinosenzesa amai vake chinhu changu. Ndakatonyoresa saka ndinoshaya kuti nharo dzavanoita vana uya tigare pasi tiite matare avana. Aya ndo matare avanofanisa. Ini hazvida sicho yekuti ngachiteera nyaya mutita dhirireyo unotaura imwe nyaya imwe yedzimwe. Toda kuti titaure nyaya sezvazviri. Handimuona ka musakurudze kunomhanyira kuti vana vazoda. Toda kuteera nyaya sezvazviri. Yakafambwa here negwara rakaita sei rakanaka ndokatida chiti panapa. Toona kuti ndikubvunza mukomana wekuti right yako iyo iri papi yekuklema chii yekuti uyu akavaka munda mamwe ititi munda ndewenyi right yake iri papi. Ende muri kuti akauya manje kuti asi ndiyari kupirira dare upi uyu asi munda nokuti by right by inheritance munda ndewenyi which I agree. Saka uya kuda kubvisawo kuti right yake iri papi. Ava ndo baba wako. Usabanye kurudza tachibata kudhoro kuti isusu ava ndo baba wako ndevane control of property ava. Handitika ndemhaka kuti vakati vatora nhaka yababa wavo. Handitika ava ndimakaisa muzukuru. Handitika saka zvamukaisa muzukuru uyu iwe uri kukavadza here nezvababa. Baba vakati hatisije kupapa. Iwe uri kumhanga here baba kuti makafirei uyu. Aiwa. Parukudzo kuverenga ndine nguva zhinji ndichiteerera dare ndichimboriverenga mutemo uchiverenga. Baba vangu unoona kuti ndakava respect kuti ndisanovaendesa kumutemo. Saka tokumbirisa kuti ndinange unazvaita. Kozi baba vangu ndinotovada ndinova respect. Kozi mutemo zvauri kungoreva unozoita kunge ndinambira vanhu. Asi ndandingokumbirisa nekukurumidza naziva. Zvimba zvako zviri nani. Ubve baba vangu ndoramba ndikavachengetedza. Nhaka yavo asi. Alright. Wapaona iwe good. Andinokuona mukomana. Aroti baba wako mune mhosva. Zvozvaatoro. Baba mune mhosva yekudisposa property muchipa muzukuru. Saka inini kuti ndirege kukupinza problems. Ndakubvisa upi? Uyu. Nekuti muri kudisposa nhaka inofanira kuchiva neava. Saka mhosva haisi iri kuna baba muidiwa vari kuwa mhosva. Vari kuvembera kukwira gomuita sei? Boterera. Asi munhu vari kuda chaichai ndiani? Yembo. Ya, pakupedzisira tisati tasvika kumako. We are to tell I think it was the last year before they are in
ndavaudza kuti iye ndiyo yaitengeswa konzero netenda yakakurisa kwakuva nevanhu vakawandisa ukatarisa vanhu rine vana vakawandisa inini vachindane vana vakomana vatatu chero vari majaya tikatengesa neti tinosara nei unozonzi musha pakudi kana usina neti ndokubva vachitaura vakazondifonera futi kuti iyo pane zvinhu zvatakuona zvokuramba zvichiitika ndobva tazosekuru vakuru avo vachitaura usara vakuru vasati vakabva vatifonera sevana vakati handi tinosangana mumusha nekuti dare rinoitirwa kuti mumusha handiti kutaura ndobva tauya kuno taenda kwakasekura tikatanoita dare tikawirirana kuti lenda haisi kutengesa ishu yakakura ipapo pakabuda kuti paiva nemari yakanga yakagara mari iyoyo sekuru vari uko vakaikomengera nakusho akabva avatumira reyawo nemari dzikapedza akanga abhadharawo dzekutenga ndokubva vaziketi musi wemeeting ndokubva vanzi tataura zvese tapedza imbori imari because agreement yakanga iripa was to refund the money ndokubva tati ko vazobvunza iyo sekuti zvakabatapedzarao imbori imari vachibvunza vavo vakutenga vakanyorwa 464 inova kuti 900 ndo zvakazoti tanogara sevana katarakuti anogona kupay anything nozivengira ende paakutoradza kuti paane chitsotsi changa kuti iwo wakabhadhirwa 408 uda kuti kubhadhira 900 kuti mari kunoenda ndeyei ndo zvakasakisa kuti tisambhadha otherwise tikadaita kamubhadharisi takamubhadhara ende panguva yakaita meeting takaenda kuko kwakacherwa 20 chete zvimwe zvese zvaakutaura izvi zvakazotanga kuzozvita mashure ende zvazvaita vanhu vari kumusha kunobudiwa asekuru nemufana wangu vaigara vachindikondakta mukoma zvazodai ndichivaudza pandakauya kumitine ive ndichitaura nasekuru ndikati munoenda kujeri nenyaya yeland yekutengesa meti ndakavatauri munoenda kujeri nenyaya yekutengesa meti ndokubva tazouya meeting I repeated the same thing ndikati munoenda kujeri nenyaya yekutengesa land but no one hit the call. No one hit the call. Because my ex actually I know them and I'm into law enforcement. I know them very well. And those were the things which were allowing me to say what I was saying. But when I end up in jail and wait, please. See, I'm not even saying Dokupa chazopedza takawirirana kuti tirikuripana mari tisati chazoenda kuti anowirirana kuti hatiri kuna hatichatombadhari chatakuita taakuenda pamambo manzwa icharada kuti vanhu vangu ava uya kumusangano neni hatiitire matare mumusha memukwasha amene kana pana vanozviita izvi kuita matare mumusha memukwasha uri musha mako unoitira musha memukwasha zvinozviiti hatiite izvozvo ende ndicho chisungo chinemi nevanhu mina vangu hatiitire matare mumusha memukwasha so we will never do that. Atite zvashi tomudari totaura mambo kuno. We will never do that. Tiri vanhu vane hunhu chinonzizo musha ivhu saka tinoti tine musha upi kana ivhu tichitengesa tine musha upi kana ivhu tichitengesa unotiwo maybe takambozvifunga tikati maybe nokuti vanogara mwana hwani ko isusu tiri 7 chetu mashuwa
Kwa vana ende kwa hiyo ni commission wanaona wachiuye baba wakafaka rigara bali wanaona wachiuye wakabera Uzangana saka ndo mamilo atakaita changamiro wangu kutia andiko rekusuduruka pachi miro chadiri chekurwira nenjiyoni kuti isatengeswe ichocho handisi kukwanisa Zvadzika zvapo. zvakanaka maita Colin mirai ndoda kutaura kuungura kwandachitaura vachitaura vaviri vachitaura panenge pane kaelementi kekutokunzivirai nyasha tsitsi that element iyoyo yaisandityisa handinazvida kuitya because this chaka kutaura uyu mutemo wazouya 2024 end of July. Mutemo wakaiswa kunzi anyone ari kutengesa kana achaipa kana munhu ndo machibzi masabhuku makansela ukaitwa kumaundhaivena listen to the TV ndoteerera ndiro musakano ena arikubise musakano zvatinowaitaura ndo zvatotaura uyu zvakaitika 2022 2023 hativa 2024 now mutemo wasimbiswa kuti anyone zvagara zvanga zvichiitwa vazukuru vakuwasha tichitambira vakuwasha kuti mwana nhimbi achaenda murume wakada tamupapa muzukuru uyu tamupapa tinawo vazukuru vekuchigerera vatinotuma You are very wrong. That people are very wrong. Mutemo woku dispose of land magombe lands wakagara uripo. Wagara uripo hauna kubvunzi wazo didi ukaitora kutsindidzira chete kuti aiwa masabu kuna nani musatengese chi land asi mutemo uyu we disposal of land and so forth wagara uchi uripo. Right now tikachenda panyaya inoda kuti titaure yakachidini ndambofunga kuti imimi na uyu muri pamwe chete pandaona kuti no uyu azotaura kuti aiwa ndaimboratidza kuti ndinoti chikoko pana baba hazikuda now saka ndakavemberera kuti ndinotokonya uyu muzukuru kuti weibva nokuti toda nhaka yedu asi shoko ramba richitendera panapa randaona rinenge rikunyachitendera chaizvo risina kumira zvakanaka inyaya yekutendera because pane evidence. Yes. But pane evidence dziripo kuti makatengesa land kuno uyu atombozvitaura uyu Zimbo akati ndakamirira kudzoserwa mari yangu which means angambobhadhara mari zvavo zvaita in agreement neuyo ataura kuti takatati isusu tigati kudzosere 450 asi vagaya kuti vakazotiwo tirikuda 900 vataura kuti aiwa suri andibona yengwa saka zvinoti musarando wokumusha wakanga vatowirira kuti ngatidzosere mari inogodzoserwa isina kumbenge yatambirwa here handi yakatombotambirwa yakuda kudzoswa zvoti pakaita kutengeserana kweland which is very criminal. Tokuwa mkana nyara zviri criminal ndozvatokutaura izvi kuti zviri ngatirege kunzveka nekuti evidence dzapo dzekuti ishu yatokutaura panapa chiri kusumudza vanhu hasha panapa inyaya yekurisivha mari yekuti baba vari kuramba chaitira mberi achitengesa isu tine mudungo vanhu kumashuro zvinoini mambo kuda kuti tiita sei kana mandipira nyaya yakadai ndoitsika yapakadyiwa mari pakatengeserwa land mangwana unotaura kuti mambo vaye vakabvubudza kuti land dzinoita sei saka mapurisa straight nekuti hatidi tsoro inofira pana mambo pa iyo yabuda pachena zvayo yofira pana mambo ngaifire kapo varidzi vedu vanoenzarisa zvakanaka nenzira iyo dai yanga iri yangu
taita yezi zvino yakuratidza kuti inombo kutengeserana secriminal case toisa mapurisa wodhira nayo nekuti umbo huripo kana moyo iwe unozoona compensation yako through the what? The courts. Yes. Asi zvazvinoita vanomesimupereresa mambo vakagara pavandizive kuti vave chingani pachosha asi achitoti madzibaba akafa ese akafa madzibaba atinotaura nezvaona nhasi ndiri kuti kana ende kaberekwa ndine vana vamwe 8 vakafa varipo kuti vaita sei unofa kuda kwaMwari zvireva kuti tsara ndine chandachengetera kana mambo avari papo vakaregerwa mambo kwachuo chenhare kwachuo chechifa mese munochema nai mambo atiregere mambo ndarega asi chikumbiro chamambo chekuti imhuri yenyu vana ndamutaura mambo venda kukumbira kuti mambo vanataura naye ndinazwabata kuti mhuri yenyu ndabata uyu anomhosva uyu anosungwa uyu saka imhuri yenyu asika zvoda kuzvityora handiti zvoda kuzvityora ukati takarasima totisheka mberi zvako zvoda kuzvityora nokuti havanga vati voembera nyaya chaicho yavainaye ndekuti baba vari kutengesa chii land toti avanhu vanopfuwa vangatoita zvakanaka imini zvakanaka vangatokuita zvakanaka kuti iwe chovha iwo kuti vasevhe iwewo handibona iwe chovha iwe ngachovho kuti zvisevhani asi makati uya hachovhe nokuti ilendi yavo topfuuridza chii That's it. Saka mune ndiri kuti kudii nenyaya ndakupendesa munda ndakapa muzukuru wangu machajisi akanga aripo ndekuedza kuvhara kuti basa ridzinge munhu muzukuru wangu so ini nhango jeri hakusi prepared for them. Right. Now, says another daughter of the way of let the case be investigate in every part of it. He didn't and going to complain it. I don't know I'm going to complain it because yes. Isso chikuru chakuda isikudawe isikaita ndiwo chikuru chakaita zvekuti zvavo zvikuda kusungwa izvo zvinhu zvazvavo but kana ndiwa kupolisi asi kuti baba wedu hapana kuita mwenye kuti baba wedu chiri vanhu kana baba vakaita wazivisa hwekutengesa hukuru hwavo tinogona kuzvigamuchira kuti mwana muparadzi anga ada mudaka adhongo asi kuti ivo munhu wavo inando muzivi kana ari mwana ari muzukuru wedu ndingadazomuziva sendi chiuziva chaizvo kana ari muzukuru wedu sendi chiuziva itori meti dzavanenge vada kuita ivo kaelemeni kehutsotsi kaka kaelemeni kehutsotsi ndokanisirandira kaelemeni kehutsotsi kumurana pano kaelemeni kehutsotsi ako kumura kapa
I think we will not the character of the people that we are dealing with. Vane kaelement yekutotitika munhu wakatachida kuti zvituwo nekufambisa zvinhu kana tichiti kuenda kuti yaboi BTS ine kuti mwana uzoda kuzodai mwaita kudai kuti kana wasipo utanga kuita zvake ngatibodai mofu ngatimabvunza muchinda inzwai iwo muchinda uri kunzwa sei nyaya iyo kuti aona vanhu asungirana nekutogera hapana chekutogonderwadza chandinongoda chekuti anokuhwa anotengesa anokupa mhuri iyi mari chandinongoda chandingangochemo istructure yandakavakawo isati yakugara urikudhurukwa bhegi mastructures ari paground chete handichaziva ndo zvandangochemawo chinzwa pamwedzi tinzikopfungwa ndezvekuti nyaya ichitanga ichitizo no one anofanira kuenda kundogara ikoko hapana anything chinoitwa ikoko zvinhu izvezvi mudzimai ako atova neikukunye kudzidzo lengeyoka I'm going to end myself suicide. Suicide is then you say you go back to the phone. Whatever you were doing was illegal. You know what was illegal. Station in the station, and you iwewe wakanifonera namba 07849224 wakati dai murume uyo zongo chinitaura dai wandinzwisisawo kuti pane zvakaitika which means waida kufairwa ndini ndakati no I don't do that ndakuudza kuti shamwari kunzvino harisi kuti rinotongwa zvema ndikukumbirisa ubvise ukuregedze kuuya kumwedzi ini ndikukumbirisa mambo pamwa patu nongoenda ndinokurespect ari rino ndinokuudza zvikuru nekuti ndiro rine zvese uko ndakatokumbira ndakati zveshe papa vangu ndinosara tisina baba vanositosati but Brian Zimba ndisikumbira kuti handinokuudzira kukoma zvo kumbira hakuna mambo rini kubvisa zvinhu zvako saka asikumbira mambo sesokumbira kuwanda vanhu vangoziva chete pavaverengerwa ndero mambo ava vane bvumo here yekuzopinda mumunda mangu achirima tisati ndava ava vakomana mvumo yekuzongoerekana achipinda mumunda mangu ini before ini ndiri mupenyu ndisina kumupa kuti kunanga chifu nhaka ipfuma inoina leader anoitungamirira anenge akaibata akane matombo atinoti matomo asirwa handiti
kwete kuti munhu anouya pamusoro penyu ndogara pamukagara pomama handikwanisi muri baba kwandiri muri mambo. Ndati imimi handiti kuti izonzi nhaka handi munenge mune dungwe riri mumashure menyu handiri dungwe racho baba ngariuye riratidze kuti ndiri kuda kugara pamushando yandokuti apa ndakapa muzukuru ezvinemumwe muzukuru anonzi Justice akatosiya hanzi nagogo vaichengeta gogo zvikanzi achada kuvaka mugomo jaa kana akuda kuvaka mugomo ngaavake zvinotozikanwa nemhuri yedu tese isisu vakasiya zvinorambwa nevevakomana uyu kuti avake paakavaka akapapirwawo nasabha ndopaakapirwawo ndopandavabudza pachena tikutendera panyaya yekuti ava vana venyu ava vari kutsutsumwa nenyaya yekuti pari kutengeswa chinhu mambo hazvisi about ndakuchivakumbira ndavanzwisisa kuti muzukuru wangu ndinomuda achagara ipapo pekurima anondikumbira ivo pavo vanoya ndovapa zvikuru zvavo baba wavo ivo baba vari kuita zvinhu zvavo vasina kana makurukota evanhu baba wenyashawo kuita murini zvamudaini zvaitika baba kuharare chaiko kunetsa mari kunetsa hanzvadzi dzangu dzingadai dzirimo kana vamwe vazukuru vangadai varimo vachipurobhemu isino hanzvadzi yangu inosona mbatya dzezvikoro so takatoneriwo kuti paneitika mari ndokuti vafambe pane zvinhu zvakaoma asi dai zvaita hanzvadzi yangu mukuru kuto kana mumwe wacho mudiki kutofona pana panotaura zvakutaura kuti minda ndeyekuti takati ngaavake kutofona ipo pana pavanotaura ava ndavananingwa uyu nouyu ndanana uyu nouyo ndanana vana vangu kwenyu vana vamuri kutaura ndevavo ivava vana pane vamataura kuti vana vangu vazukuru vandibvunza kuti mufamba usina machinda vazukuru vangu vese saka machinda iwayo havapo nezvikonzero zvekufamba vanogara zvakasiyana. Kula vachidzoserwa mashure ini zvirikuona kuti now mafekisi aripo pana pakati pakatengeswa land ndo mafekisi aripo ende ndatombozokura kuti mafekisi atengeswa land but vanhu havasi kuda manje kuti zvitorwe criminal side vakuda kutedza pachikama kuti ngatigarisane zvakadii but munhu wacho manje ari kuda kuti zvinge zvotibatsirikei asi ndimari dai zvanga zviri genuine chaizvo kuti uyu akapuhwa uyu pakadai pasina ava vanhu vachikomplaina ava sabhuku ava vakadai vachitopupura kuti zvoshuwa uyu but izvinge zvemunhu wani
Newe. Zimba. Isusu wemusikuru watoziva zivo nevana vako uyu bisha kuti ari ningi nyaya yepanapa ndeyekuti izvo this case is criminal. Anoita nazvezvi kutengesera mhinizvo vachitengesa zvese ngaende through macriminal courts zviperi ndokuti zvitobvo kana vanhu vachinoagiwa kumberi koko unoagiwa kumberi koko because nyaya yema-land barons land baron ngaitwe referred to police vanoongorora nyaya yacho. Zvino chekuti ane decision yataita pamukomana yakusimuka ndakamakudzitaurewa panengera wangwezimbos mukomana yakawaisa mara kachera mbohwa mukomana yeuyorovaromhangarira ibaba wake anomuka usiku anozviti munebhaudha anomuka usiku akabanodhirisa mugodhi wese wemvura wakabhadhaka mari nemuna wangu mazvona anoitwa sei inonzi malicious damage to property. Iyo kana iri malicious damage to property is a criminal offense yamunogona kumhangana. Iyo zviri kufamba mumusakese matano ndinoponda ndiZimbabwe yevainini chanomukondera ndini Daniel ndini amutundu ari kufamba chinyangadza vanhu ndikamuona kuti ndinoda kumuponda koni chikazondiwana munzira ndinomwa ndorosheka ndopondwa noona ndakafa panzira nonoti kudii tazvinzwa izvo saka vari kuziva here zvamwe zvaari kutaura kuti unofamba uchitaura kudaro kozvino kana uchitaura kudaro yakazvinzwa kuti akapuhwa mushonga muhwawa nemumwe munhu akafa tinoti kudii ezvakarova mwana mukoma kuti akasuka kwese zveso chakanoroera okay tazvinzwa munotaura kuna sabhuku nyaya idzodzo dzogadziriswa palevel iyo zvakanaka naimi tichazoda kuona iye ndonoripota nyaya yacho iweyo yes